Item 11, case 188 of 26. Ili nawo yakamhangarwa napasimo maitera achimhangarira Vhena Tendai vaine dispute yekudzoserana mari kweland yavangambotengeserana uye nemacompensation emaexpenses angaitwa panzvimbo yanga yatengeseranwa ndiyo nhau yaendayo nayo kudai. Ndichakumbirawo mumhan'ari pasimo maitera kumudziro rwerudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ini pasimo maitera. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Unotenda isai ruoko pasi. Ndouya kuna Vhena Tendai, simudzai ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura. Ini Vhena Tendai. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisai ruoko pasi. Ndouya kumhan'ari pasimo maitera okumbira kuti uziso dare muchidimbo wakagara pasi. Chasarisa kuti umhan'arire Vhena Tendai. Inini chaita ndisakise ndimhan'arire Vhena Tendai, ndakatenga stand kwaari ndakuita development ndatochera mugodhi ndapedza. Umatenga gore ripi? 2023. Muna 2023. Development ndakazotanga kuita last year muna October. Ndakuita development ndachera mugodhi ndapedza watovakirwa. Ndo pandakazomiswa zvikanzi wana namainini waita sei waramba. Ndikati kana waramba zvavo munondidzotsera mari yangu yandakatenga nayo stand neyandachera mugodhi. Saka panhau yekuzoda kudzotserwa mari yemugodhi ndopawasasadi kundidzotsera mari yemugodhi. Yakakwanawo kuti mari yako yauda kuti ndidzotsere aiite yakawanda. Ndikati but zvinhu zvandakashandisa ndichitoisa paground ndichitoto ndakugadzira musha wangu. So haisi nhau yemari yesebhuzwa stand haipo, pane nhau ndeyemari yemaexpenses amakaita paground. Atakaita paground. Zvekeshi refund hazvipo izvo. Zvekeshi refund keshi iripo kwavari but yemugodhi ndoyavari kuti hapana yakakwana. Ndoyavasi kuda kudzotsera yakakwana. Saka kwakuda kuti dare rikubatsire nei? Ndandichida kungodzotserwa mari yangu yese yakakwana yandakashandisa neyandakatenga nayo stand. Kuti kana ndichikwanisa kuzonotenga kumwe kune kwakasununguka kusinganetsi ndikwanisawo kuzonochera mugodhi semacherero andakangoita ikoko. Saka yavari kuramba kukupa imari iyo pa953 yemugodhi. Ndo yavari kuramba kukupa. Mugodhi wakabatwa mvura here? Mugodhi utori nemvura wakatowakirwa. Ndizvo here nhayamai? Mugodhi wakavakirwa asi pa953 ndo pandapikisawo. Saka mugodhi uyo anochera mvura yako ndiyani? Chazoushandisa. Imimi? Wakacherwa muyadhi medu. Dati imimi ndimuchazoushandisa? Wakacherwa muyadhi. Wakapindura mubvunzo wako. Ndimuchazoushandisa? Mugodhi werudziko uyu? Mugodhi wakacherwa nevakomana. Wamapiki nefoshoro? Okay. Saka yarada 953 uyu matudi nazvo? Ini ndo yandapikisawo kuti handikwanise nokuti mugodhi uyu vana vakapikisa mugodhi kuti usaenderere mberi nekuchera mugodhi nokuti hatisuda kuti pavakwe. Vakomana vaichera vanga vaine 8 meters. Musi wavakarambidzwa kuchera. Saka iye manje arambidzwa kuchera. Abva azoenderera mberi achichera asi vana vanga vapikisana naye nechekare. Vakomana vakadaidzwa kudare vakataura kuti tichine 8 meters plus inini ndakamutengesera 2025 kwete 2023.
ipapo ndopandapikisawo kuti haisi 2023 i2025 gore rakapera. Zvakaitika muna December akanzi mari yako nevana, mari yako yangu watenga stand tinokudzosera musi wa 31 March. Musi wa 31 March abva aramba kutambira mari yange yagadzirwa kudhara 1.3 yacho, abva aramba kutambira mari. Tabva tadzokera kudare musi wa 19 April kwa Murapi. Tabva tadzokera musi wa 19 vana vagadzira kuti 1.3 akaramba kuitambira. Tabva tadzokera musi wa 24 vana vagadzira 1.3 akaramba kuitambira. Saka nhasi ndekechifo kupinda mudare. Arikuramba kutambira 1300 arikuramba. Saka ausikuita here mari? Mari ndiri kuita but ndine mari yandakashandisa kuisa pamugodi. Ndiyo ndiri kuti mari yangu mukangondipawo yese yakakwana ndonotenga umwe munhu kwakandisunungukira. Ndo mari yawasi kuda kundipa. Saka paunomboema uchierera 1300 zvazvazvisi 1300 ndokuiemera. Saka ndopaita semambo wangu kutokumbirawo because unotambira kachikamu chiripo handiti wotambira kachikamu chiripo then wochiraisa claim yako. Mari yestand yangu ndarifandwa ndapiwa koko handisina problem yangu yasara pamugodhi. Justification yangu vanhu vakachera mugodhi ndakavapa mari yakati, zvidhina zvakavaka imari yakati, chandakazoita imari yakati, breakdown yangu iyi. Because right now ukati ndikakuti ndipe proof yekuti wakashandisa $953 pamugodhi unondipei? ndine mamwe marisiti emasimeni andakashandisa nezvimwe zvakashandisa. Pari zvino it's your word against mine, but pada justification stand munogona kuti makafirira nyoro naafdavid handizvo chaizvo chitambira 1300 yako iwewe wochizoisa claim yako yemugodhi because amai ava havana kuona pakashanda 953 ndizvo. Iwe waibhadharana nevamwe vanhu simende waitenga kwawaitenga uchibhadhara vanhu vari kuchera vasiri amai ava ndizvo daitazvo ndizvozvo chaizvo. asi nhasi unovaoda kudzorerwa mari wanodzorerwa mari naamai ava. Saka zvoreva kuti amai ava vanofanira kutanga vagamuchira kuti zvechokwadi mari iyi ndo yakashanda wakachera mugodhi. Ende ivo futi mutemo unotovabvumidza kuti vatoisawo bhiu ravo kuti dai ndiri ndakacheresa mugodhi uyu kusvika pauri ndaishandisa mari inoti iwo wati wakashandisa 953 iwo woisa yavo then toita adjudication ipapo ndeipi fair figure iri fair apa because at the end of the day tofanira kuita zvinhu zviri fair kuna amai ava nekuti 953 havana kuigamuchira mumaoko mavo. Chiri kuzongovabata chete nhau yekuti ivo vachasara vachichera mvura pamugodhi iwo. ndizvozvo chaizvo. Dai vada kuita utsinye vana kuti vhara mugodhi wako fushira mugodhi wako hatisi kubuda. Saka toda kushandisa kakunzwanana ipapapa. Iwo une yako 953 yawakashandisa isina kupfuura nomumaoko maamai avo handiti yaunofanira kugutsa dare kuti zvechokwadi ndo mari yakapinda ipapo. Ava amai avo kugutsikanawo zveshuwa kuti zvechokwadi ndo mari yakapinda ipapo. Parega kuwana anozosara kuti mandibatirira nekuti iwo wati kuda 953 amai avo achabva kuti mambo mandibatirira mugodhi uyu ndakachera ndirini ndaishandisa 150 nezvinhu zvese zviripo ipapo. Saka pakuda kakuwirirana ipapo kaadjudication kekuti tiwirirane kuti 953 yako iri justified. Ndokwacho izvo kuti iwo kutoziva kuti mari kushanda kumugodhi yakashanda paitoshanda ipeni zvinhu zvekushanda zvimwe zvacho masingendi kutaura nenda tokubata kuuzuri iwo hausi wega panyaya asi wasiya adzimai vako vari kukufosa futi. ndizvozvo chaizvo. ipapo ndopaukanga saka isusu kana tichitaura tinotaura zvakaita chaizvo hatiteedzere pfungwa yaadzimai vako tinotozviziva kuona munhu akuitasasingeisa kune mwari sei ati nawe yesiye kusati kunzwisisa wiranai handitina kuti mugodhi 953
ndizvo here wabvunza kuti ndizvo handiti vanogara muraini imomo vane mugodhi wemuraini vanoziva yakachena handiti vamwe kumba kwavatonawo vane vaigoma mapuraisi avanoita havanonzwa chingokuita neizvo amai avati vanozosara vachichera mvura pamugodhi wacho ari mubhandita kupisha mari paramugodhi wavo utoregera utapira 1300 yatobvaiswa zvacho wakacherwa nemari igodiwa $200 saka 753 yazouyasimende zingarizopira mungodi masimende ndakashandisa 10 bags wakangodi 15 meters zakawandisa iya vanhu takatenza kana vachira mugodi takatovaka 15 meters zora 10 bags 15 zakawandisa ndati 10 bags zakawanda 10 zakawanda tonaka mugodi womba kwedu 200 zvichira mugodi inogona kunzwisi but 10 bags zakawanda pa753 apapo zvakawanda zvidhina zvikani zvidhina zvakashanda 3.5 inayo pandangotenga zvinhu zvai twadiki plus twaita mabreakages akawandisa mabreakages ani nawo aya ndingoti hangu zvidhina zvakashanda zvidhina zvandakatenga zvimafamburike 3500 waka 15 meters mugodi mugodhi wacho iko zvokuti dai taikwanisa kubatsirana kana tongotsvaga maevhaluata zongotibatsira tongonoona ndizivi kutokumbirawo kudari tonoona mugodhi wacho kuti saka ungaite mari towirirana kuti ungaite mari bcause kutoshandisa mari ndakatoshandisa mari yakawanda imari 3500 zvidhina ndakazvitenga $300 zvidhina zvidakangonzi 300 netransport zvese nemunhu akatenga bcause nguva ndakatoita kwavo yanga yanguva yekuda kunonaya kwemvura zvidhina zvine zvaakutongonetsa saka ini semunhu aidawo kuti izvi zvange zvifambe zvakatodhura $50 kana zvatodhura kushisha 50 bucks 50 by zvidhina 2 to 125 20 70 vachichedza zvisi 70 zvine zvidhina ndirazo vachikava It's okay. zvidhina 1500 handiti zvinogona kukwana kutovaka mugodhi kana takatokura takatsvaga vanoita mugodhi avo 1500 zvinokosa ya 350 Cement. What's the justified quantity? 5 65. Chichi much? $0.50 You go understand? Carol one. Money. $35. 35. 35. Kuwakira mugodhi wacho lebwe yakawaka Taurash. 150. It just like 150 $1. Chichi one. Kwari $10. Islam padera Slab padenga. Honey. Simbi dzandakashandisa pakuisa pamusoro ndazitenga 63. 63 Yeah. 63 Honey. Utsala kuti ndistable 8. Pandazoti munhu akanitakurira masimende akati $10.
chididi chepamugodhi chacho ndakachajwa $35 chekufarisa. Kudava zvimwe zvese tatoteerera patangodzikisa chesvete pazvitina 3000 pasimenti. namudaita zvese mapuraizi vangotora vaisasviki 900. Apa munhu makasomukobhadhira mari yomamari emugodhi yange yasvika kumari pamaweka pane $700. ndakuisawo chichemo kwamuri kuti ndidzikisirawo nokuti 700 ndasina kutarisira zvokuchera mugodhi nokuti mugodhi ndotori nawo apa ndandangoti ndibatsirane naye nokuti inini kutarisira kuti ndichachera mugodhi kuti mugodhi ndakachera ndichangotanga kugara pamba ipapo ndofa ndiri kutorwa mvura ndinawo ndani zvino kuti ndizosvika ku700 ndachitochemawo zvangu kuti kana vana kuti handisandavataurira kuti mari inozosvika mari iyoyo yemugodhi nokuti mugodhi tinayo kana airamba izvo masiya apo namutora zvavhara makauyawo seiko panzvimbo ipapo? Makauya sei panzvimbo pamuri papo? Ndakaitei. kugadzira knowledge video uyu achitambira mari yakasanya knowledge video ikamjira 10, 11, 12, 13. yasaine bhuku menyu imomo muita nhamba dzake dzichituka nechi ipa chitupa chako uyo pasitenda pamakapawana seini ndakatotsvagawo pane mukwasha wangu akaroora mwana wangu kupi pachikwana mwana wangu akaroorwa pachikwana matagarira village ivo mauya nhoma kutengesa kukanganisa amutanga mukwasha ipapo nomakutengesa kukanganisa dzaivanonyanya vatsvage $700 mubhadhare kugodhi ndakutochema wangu chichemo chandakuisawo muri kutorerei pamuri pachepapo muri kutengesa ipapo because akakupai munhu akakupai vanhu vapo haana mvume yekukupai vanhu vomuti ndepei ndikutochemawo pamuri kuti pa700 ndikutochemawo imi munoitirei musikanzwa yacho mukunyatozviziva kuti zvatikuitai zvazvitenderwa nemutemo asi muri mabatwa kuti tiri kuchemawo muri kuchemei chamunochema saka munoda kubhadhara mari pamari yatembuti kana ndikanotaurira vana tozotaurawo kuti toitawo sei nevana ndowana mhinduro yacho rini
kana kuti ndozodzoka kuti Saturday ndomboisvitsa kuvana. Unodzikisa mwana limpo wacho pambaini. Akashaya mwana wangu wacho. Munotozvingwa manje. Ndona uyainetsa kuti ndigere because nawe mugodhi yaisangotaura. Munoona zvakutaura zvekuti ndichazonotaura kuvana kuti tinzokuti nyaya yacho yemugodhi yaisatombotaurwa. Toigarirawo pasi nevana nekuti ndo vadzoserawo mari. Kubva pesa mashure apa nyaya yemugodhi nyangwe pati kugara nyaya yemari yemugodhi inenge isingataurwi nezvayo tichazo. Saka zvaitondiremera kuti nditambire iripo yacho. Tonogara nevana pasi tonzwa kuti tosvika angati svisova mari mukomana yeye. Endai ndopai kusvika Saturday mundipe mhinduro yekuti mawira nazvo. Ndavaudza $700. Ndoya ndandiri kuchema wene. Ndandiri kuchema wene pasebe. Endai muchema ndoenyu maudza kuti mamboda $700 ndinozikodera futi. Amai, zvakutoita panenge ndikuruda. Aiwa. Kuti tiri kwanzite kuti kwakuti pa953 dare kwakukurerutsirai. Alright. Still manzenda munochema nevana venyu vacho iwanike nayo. Then ye ndo nditaura naye. Wadabiswa 253. Kurati matochema kudhara kuna mama. Chema mosoro ndatochema kwa 955. Kuenda kwa 7 vanangu. Vachingoita zvipera. Kwete. Akasisi. Pane ndikatibva pane mukoma waDusimai achida kufunguzisa kuti takashaikwa naDusimai.